vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, please post for me. Inini ndinewo family secret yandiri kuda kuti ndinge ndichizoshare nemi. Family secret iyi mukoma yakamira sekudai so. Baba vangu vakazvarwa mumhuri iyo yainge iine vana 5. Ivo baba vangu ndivo vainge vari mukuru mumhuri imomo. So mumhuri umu makazvarwa baba vangu mainge muine wani musikana, vatete, then nevamwe vanin'ina vababa vangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti baba vangu nevamwe bamunini vakabva vazoponda vatete mukoma. Zvinhu izvi zvakatozivikanwa nevanhu vakuru vemudzinza. So vanhu vakuru ava mushure mekunge vazozviziva kuti baba vangu nevamwe bamunini vainge vakabatsirana kuti vange vachiponda vatete vedu ava, then zvinhu izvi zvikabva zvazongoitwa a secret. It was a family secret yekuti vamwe vana bamunini nevamwe vanhu veukama vakatofa vasingatozvizivi kuti baba vangu nevamwe bamunini ndivo vainge vakaponda vatete ava. So ivo bamunini munhu wekuti ainge aine mari dzake idzo dzainge dzakawandisisa kutodarika upfumi uhwo hwainge huina baba vangu. So ivo baba nabamunini ndo vanhu vainge vachikontrola zvose zvainge zvichiitika mudzinza. Saka vatete vangu ivavo vekupondewa vaipota vachienda kuSouth Africa. Vaiti kana vaenda kuSouth Africa ikoko vaibva vazonotengesa madhoiri avo. Saka baba vangu nabamunini vaiva nerori ravo, asi rori iri rainge richigumira mumasvingo. Vatete ava vaipota vachikwira truck iroro, then vaizoti kana vasvika mumasvingo then vobva vazoburuka, vobva vazobata motikari dzinenge dzichienda kuJoni kana kuti mabhazi aya ainge achienda kuJoni. Then vatete vaizoti kana vava kubva kuJoni vanenge vaine zvinhu zvavo zvekutengesa zvakaita sekunge makala TV. Ndonguva iya yekuti makala TV ainge achangopindawo munyika, kana kuti maredhiyo aya mamwe ainge achinzi madouble decker ainge ari mahombe, ndo aizodzokewa nawo navatete vobva vazotanga kutengesera vanhu. So vatete ava tichikura tainge tichingonzwa kuti vatete vedu vainge vakangotsakatika, vamwe vachingoti vatete vainge vakarovera Joni, asi mukoma vatete ava vakazotochererwa guva, kunyange zvavo mutumbi wavo usina kana kumbogara vakaonekwa. But mukukura kwedu taingonzwa izvozvo zvekunzi vatete vedu vainge vakarovera Joni, asi mukomaka regai muchizoti ya zvakaoma, nekuti dzimwe dzinotsikiswa nevanhu kunze uko kana usina kana kumbogara wakasangana nazvo haumbofi wakazvibhilivha kuti zvinhu zvakaita seizvi zvinowanikwa. Nekuti ndakazoti zvino ndabva kuprimary ndava kusekondari, I still remember kuti pane imwe first term apo patainge tichipinda masikati. So pamba ndaisara ndiri ndega because vanin'ina vangu vose vainge vachiri kuprimary, ndini ndoga ndainge ndiri kusekondari. Then baba vangu vaimukira kudriving school yavo, amai vangu vainge vaine flea market yavo. So vose vaimukira kuenda kumabasa avo, then ndaisara ndiri ndega. Umwe musi ndakati ndichitsvaira zvangu mumba, ndakabva ndazoona umwe munhu akangokaruka amhanya achipinda mubedroom mevabereki vangu. But munhu uyu kunyange zvake ainge akangoti mvee ndokubva apinda mubedroom mevabereki vangu, ndakakwanisa kuona kuti munhu iyeye ainge ari munhukadzi. Munhu uyu akangopinda mumba achiita zvekumhanya. Saka pandakaona kuti munhu uyu munhukadzi, ndakabva ndazvipa zvivindi zvekuti ndinge ndichienda kunoona kuti ainge ambori aniko ainge apinda mumba, because ndakafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri mbavha. Pandakaona kuti munhukadzi ndakangozviti munhu uyu kana iri mbavha tinopedzerana chete. But ndakati ndichinopinda mubedroom ndokubva ndaona kuti mubedroom muya, even though ndainge ndiri sure kuti pane munhu wandainge ndaona achipinda mubedroom imomo mainge musina kana munhu, ndakabva ndangoti amenowo
pamwe ndainge ndaresva kuona. Zvino ndakazoti ndava kukorobha mukitchen ndo pandakazonzwa mubedroom mava kubuda kamwe kasound. Munoona noise iya inoitika kana paine munhu anenge achishandisa mushini wekusonesa. Ndo noise yandakanzwa ichibuda ichibva kumaside kwebedroom revabereki vangu. So mubedroom imomo mevabereki vangu maiva neumwe mushini wekusonesa wainge uchigara imomo. Mushini uyu wainge usitomborina kana ani zvake ainge achiushandisa, but mushini uyu wainge uchingogara uri pamusoro pedressing table yaamai vangu. So mushini uyu wainge uri wavatete vangu, vaya vekupondwa nababa vangu nabamunini vangu. Ini chandainge ndichingoziva ndechekuti mushini uyu wainge wakapiwa amai vedu apo pakagovewa zvinhu zvavatete mushure mekunge vatete vaita makore akati wandei vachingonzi vainge vakarovera Joni. Asi pane imwe n'anga iyo yakazombouya kumba kwedu, then n'anga iyoyo yakati yauya mushure mekunge yabatsira baba, ndokubva tazongonzi kasirai nekuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha. Saka baba, inini nevanin'ina vangu naamai nen'anga iyoyo takabva tazoenda tose kumusha. N'anga iyi ndiyo yakazosvika ikabva yazoudza hama dzababa kuti tete vedu ava vainge vakasofa kare kare vari kuJoni. Mweya wavo ndiwo wainge uchikonzeresa zvimwe zvinhu izvo zvainge zvisiri kufamba zvakanaka mumhuri yekwana baba. Saka n'anga iya yakabva yati mweya wavatete wainge uchida kuzorora. Saka kana hama dzababa dzichida kuti mweya wavatete unge uchizorora, dzaifanira kuti dzinge dzichizoita chinhu chimwe, then vobva vazobatsirana kuti vange vachigova hembe idzo dzavatete. Nanhasi mukoma kumusha kwedu kune rimwe guva ravatete, asi guva iri harina kana chinhu. Zvinhu izvi zvakaitika I think pandainge ndiri kumagrade 6 ikoko. Asi I remember kuti guva iri rakangoitwa zvechikaranga so fast rikabva ratofushirwa ndokubva ratovakirirwa. Asi baba nabamunini vangu sezvo vainge vari ivo vainge vari vapfumi mumhuri, vakatoita zvekutomanikidza dzimwe hama. Bamunini vakatoita zvekutofamba vachinokolekta hama dzavo idzo dzavainge vachiti ndo dzainge dzakakosha panguva yacho painge pachida kuitwa zvinhu izvozvo. Hama dzababa dzakati dzauya, ameno zvimwe zvikaranga zvakazoitwa nekuti pane zvimwe zvinhu zvakazokandwa muguva imomo. At that time iniwo zvimwe zvacho handichanyatso-kuzvirangariri nekuti ndainge ndichiri mudiki. Then zvimwe zvandinorangarira ihembe dzimwe dzakakandwa muguva imomo mushure mekunge richizofushirwa. Zvose izvi mukoma zvakaitwa pangori nehama dzavatete chete, pasina kana mutorwa. Amai vangu nen'anga iyoyo ndo vega vatorwa vainge varipo panguva iyoyo painge pachigovewa zvinhu zvavatete. Vatete vedu ava vainge vasina murume zvekare, vainge vasina mwana, vaingova munhu uya aingotenderera achiita zvekutengesa madhoiri ake. So zvekuzoti amai vangu vakazokwana pai nen'anga iyoyo kuti yakazokwana pakai pakugovewa kwezvinhu zvavatete. Ivo amai vangu nen'anga iyoyo vainge vari vatorwa. Ameno kuti zvakazobva nekupi, asi ndo zvakatoitika izvozvo. Amai vangu vakabva vazotora mushini uyo wainge uchishandiswa navatete nguva iyo yavainge vachiri vapenyu. Saka ndakati ndafamba ndichitevera uko kwainge kuchibva sound, mukoma ndakarohwa nehana. Kupinda kwandakaita mubedroom ndakatoita zvekutopusha dhoo iroro nemop iro randainge ndakabata mukoma. Ndakabva ndaona kuti pane umwe munhu uyo ainge akagara padressing table yaamai vangu, but munhu uyo ainge akagara akaita zvekufuratira kudhoo. Mukoma ndakaona chipoko chavatete vangu chakagara padressing table yaamai vangu. Chipoko ichi chainge chiri chavatete vangu, chainge chichitosona chichitoimba, but vatete ava vainge vachiimbira pasi pasi vachisona kudaro. Vatete vangu ava kunyange zvangu ndainge ndisinganyatsokuvaziva zvakanaka, asi ndainge ndichingovazivira pamaphotos because mumba mainge muine photo album
but ndakati ndaona chipoko chavo ndikabva ndaziva kuti hakuna umwe munhu vainge vari vatete vangu vaya vakanzi vainge vakafa nekupondwa kuJoni. Ndakazama kuda kutiza, asi ndichida kutiza ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndakabatwa makumbo angu. Ndakabva ndapera simba ndokubva ndafenda. Ndakangotarisa chipoko chiya chavatete vangu icho chainge chakagara chiri bhizi kusona. Mukoma zvakazoitika thereafter handirangariri, but chandinorangarira ndechekuti ndakazopepuka. Pandakapepuka it was somewhere around 11 p.m. dzeusiku, ndo pandakapepuka ndiri kunzvimbo imwe yandainge ndisingazivi, asi ndakabva ndaona kuti mumba macho mandainge ndiri mumba meimwe n'anga. Ndakati ndapepuka kudaro, amai vangu vakabva vatanga kuchema vachiti ivo ndainge ndakarohwa nezvishiri, asi n'anga iya yakabva yarakidza kuti yainge yatsamwa, because yakabva yarovera tsvimbo yayo pasi ikabva yanongedzera kuna amai vangu ikati, iwe mukadzi, udza mwana uyu chokwadi. Ndipo amai nababa vangu pavakazotanga kundiudza zvose izvo zvainge zvakaitika, baba vakabva vati musi vatete pavakasimuka vachiti vari kuenda kuJoni kunotengesa madhoiri avo, ivo baba nabamunini vainge vatotenga zvose nekurongana nemamwe mabhinya avo ainge akamirira vatete vangu mumasvingo. Saka vatete vakazongoti vachingoburuka mumasvingo ndokubva vatomirirwa neimwe motikari, asi motikari iyi yainge iri yemabhinya avo ainge achiti ari kutoendawo kuSouth Africa. Asi mabhinya awa baba vangu vakati mabhinya ivavo ainge atori munzira kuenda kunotengesa musoro weumwe mwana wavainge vauraya, zvekare nemamwe maparts avo avainge vachienda kunotengesera kune imwe n'anga iyo yavaipota vachitengesera maparts evanhu, n'anga iyoyo yekuSouth Africa. Ivo baba vangu panguva yacho iyoyo vakati vainge vachidhiraivha vari mumashure memotikari iyo yainge yakwirwa navatete vangu. Panguva yacho iyoyo baba vangu vaishandisa imwe pajero yavo iyo yavakazoshandisa kusenga mamwe maparts avatete ndokubva vazoenda kune imwe n'anga yakavabatsira. Zvose izvi zvichiitika, vatete vangu vainge vasingatozivi kuti motikari yavainge vakwira iyo yainge yavamirira, motikari iyoyo yainge iri yemabhinya, mabhinya avo ainge achitoronga kuda kuvauraya. Then motikari iya yakati yati fambei, then mabhinya aya ndo paakazomisa motikari ndokubva azouraya vatete vangu. Mabhinya aya akati auraya vatete vangu ndokubva azotora zvose izvo zvaainge achida pamutumbi wavo, then ndokubva vazorasa mutumbi wavo. Asi baba naamai vangu vakasvika mukufa vasina kana kuzombogara vandiudza kuti zvinhu izvi zvakaitikira kupi. Iniwo semwana ndainge ndichingonzwawo kutya kuti ndingavabvunzawo sei kuti zvinhu izvi zvakaitikira kupi. Vabereki vangu vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vakachekeresa vatete vangu vachiitira kuti ivo vatete mushure mekunge vavachekeresa vange vachizoita chikwambo chavo. Saka panguva yacho iyoyo hanzi kusona uko kwandainge ndakaona vatete vangu vachiita vachisona madhoiri vari mubedroom mevabereki vangu ndo kupinda kwainge kuchiita mari mumabhizinesi evabereki vangu. Uku kuflea market mari inenge ichipinda, makastoma achiuya, ukuwo kudriving school nemamwe marori awo ainge ari abamunini nababa vangu. Nguva iyoyo yekuti vatete vanenge vachisona ndo mapindiro acho ainge achiita mari. Saka kubva ipapo baba naamai vangu vainge vava nesystem yekuti vaigara vachingondipa mimwe mishonga iyo yavainge vachiti mishonga yekusimbisa hana yangu, zvekuti ndakatokura vatete ava dzimwe nguva ndichitovaona, asi ndainge ndava kuti kana ndikavaona ndainge ndisingambovavhunduki or anything. Asi kupiwa kwandainge ndichiitwa mishonga iyi ndiko kutodzidziswa kutoromba nevabereki vangu kwandainge ndava kutoitwa. By the time baba vangu pavakazofa zvinhu zvavo zvainge zvava kutobroka. Then mushure mekunge baba vangu vazofa
ndo pandakabva ndazodanwa nabamunini namama vangu, ndokubva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenderera mberi nebasa iro rababa vangu. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ndabva ndavanyorera ndikati please zamai kuti munge muchiwana kamukana, please uyai futi mutiudze kuti saka chii chakazoitika. Zvakangoma hazvo veduwe, please, asi ngatitaurei navo mama ava mucomment section.